vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Inini mukoma ndinoda kureurura kuti ndinopa bhudhi vangu masutu ehurombwa, as long as ivo mukoma vangu ava ndichivapa masutu awa ehurombwa, zvinoreva kuti ndicharamba ndichiita mari uye upenyu hwangu haungazodimbudzirwi munzira. Ende kana mukoma ava mazuva avo ekuti vange vachifa kana aswedera, ndinofanira kuti ndinge ndichizokasika zvekare kusarudza uyo wandinenge ndava kuzopa zvekare masutu awa ehurombwa mudzinza rekwedu. Saka apa ndakatageta kuti ivo mukoma zvavane mwana wavo uyu akapedza kunyora O level yake last year. Mwana wavo uyu ndikangoti ndakatanga kumubhadharira chikoro, mafees and everything apo paainge ari form 2, since ari iye wandasarudza kuti ndiye anofanira kuti ange achizosenga jambwa neminyama, nekuda kwekuti ndo mhiko dzacho idzo dzandakaitiswa idzodzo dzinouya nejambwa neminyama. Zvino uyo akandirombesa ivo sekuru vacho avo vakati hazviitika kuti iwewe apa unenge uine mari apa ubva waita jambwa neminyama, hazvifambidzani hanzi hazvifambidzani, pfuma haifambidzani nemunhu anenge aine jambwa neminyama. Vakabva vanditi zvino kudzinza rekwenyu uri kufanira kuti unge uchitsvaka munhu wauine chigumbu naye. Kana ukawana munhu waunenge uine chigumbu naye uri kufanira kuti unge uchizoisa jambwa neminyama paari. Zvino mukoma ndakabva ndazosarudza mukoma vangu ava because inini namukoma takambotinetsanei apo pandainge ndichida kuroora. Ndainge ndiine wangu uyo musikana wandainge ndakazvisarudzira, but ivo mukoma manje vakabva vamuvenga musikana uyu nekuda kwekuti iye ainge asiri musikana ainge akakwana, ainge akambozvara. Vakabva vati uri kufanira kuti unge uchizvara musikana akakwana ende haufaniri kuti unge uchiroora mvana. Saka izvi ndo zvakazokonzeresa kuti inini namukoma wangu timboita kagarage, but kakazogadzirisika, but kakangogadzirisika zviya zvekuti koti ngagodii sezvo tiri vanhu vehukama. Ende vakazotondimanikidza kuti ndinge ndichiroora zvekare umwe musikana uyo wandainge ndisingadi, but nekufamba kwenguva ndakazongodzidzira kumuda mukadzi wangu uyo wandigere naye. Saka ndiye munhu wandakatoona kutoti sezvo ndiri munhu ari very friendly towards his relatives, ndiye munhu wandingangoti ndiye wandaiva nechigumbu naye. Mukoma ndakabva ndazoudza sekuru vaya kuti munhu wandainge ndasarudza vainge vari mukoma wangu. Ivo sekuru vaya vakabva vati ndaona kuti une mwoyo wakanaka, because ndinoona kuti muhana mako hamuna munhu wawakasungirira muhana mako. Mushonga uyu wanga uchinyatsokuda munhu wekuti wakamusungirira muhana mako uyo akakutadzira, but ndaona kuti une mwoyo wakanaka. But anyway vakabva vazosarudza ivo mukoma wangu. Mukoma ava vakabva vazoiswa muhari. Izvezvi kutaura kuno mukoma wangu ava vanotogara muhari. Hari iyi inogara kuofisi kwangu uku, vanoraраmiramo muhari. Hakuna kwavanokwanisa kuenda as long as varimo muhari imomo, ende vanototarisirawo kwandiri kuti ndinge ndichivabatsira. It's either ndinotenga suit kuno kuSouth Africa ndogara ndatoita mhiko dzacho ndichishandisa sutu iyi, ndakapfeka sutu iyoyo, ndakabata hari iya iyo ine mweya wamukoma wangu, then ndobva ndapedza mhiko dziya. Kana ndapedza kuita mhiko dziya ndinobva ndakurura hari iyi, then ndinofanira kuti ndinge ndichidzokera kumba ndakashama. Saka zvandinowanzokuita ndezvekuti ndinoita mhiko idzi usiku paya pekuti motikari dzinenge dzava kusanyanya kufamba, then ndinobva ndazobuda muofisi mangu ndakashama mukoma, ndonopinda motikari ndodhiraivha ndisina kana chandinenge ndakapfeka. Apa hari iya inenge ingori pamakumbo pamusoro pesikarudzi yangu. Hamenowo kuti why ndakanzi ndinge ndichiita mhiko dzakadaro, but ndo maitiro acho andinoita mhiko idzodzi. Then kana ndazosvika pamba ndinoenda kuCottage Street, ndiko kunogara dzimwe hembe dzangu idzo dzandinozopfeka, my emergency clothes. Ndobva ndazopinda zvangu mumba each and every time pose pandinenge ndichiita mhiko idzi. Ndakapfeka suit iyo yandinenge ndichida kuzotumidzira mukoma wangu. Ndo zvandinoita izvozvo ndakashama.
and kana ndiri kuzimu kuri nani, because kwandigere kwandakazotengawo stand zvekare ndikazovakirawo muHarare, ikoko kunogara mbinga. Saka haunyanya kuona vanhu vachingoita ma-up and down zvekuti kunyange wakashama unokwanisa kufamba usiku hwose wakashama usina kana waunenge uchimbosangana naye. Saka it is very easy kuti pandinodzoka kumusha ndinodzoka nehari yangu. Hari iyi kana ndisati ndaita mhiko haitendedzwe kuti inge ichipinda mumba. Kunoku zvekare ndinonoisiya kugaraji. Ndine ofisi yangu iyo isingatendedzwe kuti kana ani zvake ange achipindamo muofisi imomo. Ndinongosvika ndobva ndasiya hari yangu iya muofisi. Later on ndinobva ndazodzoka ndobva ndazoitora ndobva ndazoita mhiko dzangu, but mhiko idzi ndinodziita zvangu ndiri in my neighborhood. Pane pamwe pakasango, so pane imwe stand yakangopegewa, saka ndo pandinoenda ipapo ndobva ndatanga kuita mhiko dzangu. Ndobva ndazokurura, ndobva ndazotanga manje kufamba ndichienda komba. Rumwe ruoko runenge rwakabata suit, rumwe ruoko ndo runenge rwakabata hari iya. Then mukoma ndinobva ndazonovapa zvinhu izvi, ivo mukoma vagere zvavo kumusha. Saka ndinoti paya patinenge tarongedza magroceries, kunyange mudzimai haati kuzvizivi kuti why is it each and every time pandinoendesera mukoma magroceries ndinobva ndavapa nesutu nyowani. I am sure kuti masutu awo avana mukoma wangu kubva pandakatanga kuita mhiko idzi. Mukoma wangu vatova nemasuit anotosvika kana kuma-19 years, a lot of suits mukoma, zvekuti vanokwanisa kutoita 2 weeks vasingadzokorore suit, vachingopfeka a new suit each and every day. But chavasingazivi ndechekuti masutu awa andinovapa iwo masuits awa anenge atori nemhiko zvekare. Ndinenge ndichitorenewa contract iyo yandakaita nemweya wavo uyo wandakachengeta muhari iyo inogara mumaoffices angu, kuti vanofanira kungoramba vakanditakurira mutoro uyo wandainge ndichifanira kuzvitakurira wejambwa nemunyama. But ndakazosarudza zvangu mwana wavo wandakatanga kubhadharira school fees apo paainge achiri form 2. Izvi ndakazviitirawo kuti mune ramangwana kana ndava kuchida kuzotora mweya wake ndinge ndichizoklema mweya wake mune zvakanaka. Ndobva ndaudza mweya wake kuti ko ingawani ndakakuchengeta kubva uchiri chikomana, saka now why wava kuramba kupinda muhari? Pinda muhari umu, pinda muhari umu. Saka iye akazonyora last year, ndokubva ndamufoyeresa, not kuti iye ainge asingakwanise kupasa ma-exams ake awo aakanyora, but chakangoitika ndichocho chekuti inini ndakangomubira pfungwa dzake patime apo pavakatanga kunyora ma-exams ake. Ndakaba pfungwa dzake ndichitira kuti ange achizongoona chiutsi ndokubva azofoira, and akati afoira kudaro ndikabva ndati mwanangu hapana kana dambudziko, ndikuda kuti unge uchienda kuHarare. Pari zvinhu zvake agereko kuHarare, but anoita achishandira imwe bhururu yangu. Bhururu uyo takatosanganawo muhurombwa hwedu, saka iye anochengeta pamba pabhururu wangu uyo anogara kuno kuJoni. Saka ndakaitira kuti arambe ari mumaoko abhururu wangu achichengetedza zvekare zvimwewo izvo zvakachererwa pamba pabhururu wangu, kuitira kuti asazopinda mumaoko emunhu anokwanisa kuzomununura. Pamba apa hapana chaangati anoda akachishaya, anogara ari ega mukoma. Pamba apa kunyange akapinza vasikana, bhururu wangu haana kana basa nazvo. Ndo zvatinoda izvozvo, because inini ndikuda kuti ange achichengetedzeka, asazopinda mumaoko emunhu anokwanisa kuzomudzikinura, because ndiye wandikuda kuti ndinge ndichizoshandisa. Handidi kufa, nekuti mukoma wangu kana vakafa ndikashaya munhu wekuti ndinoramba ndichingopa masutu awa, ndinokwanisa kuzofa kana kuti ndinokwanisa kuzobroka. As long as ndiine munhu wandinenge ndichingotapudzira jambwa iri neminyama, ndinongoramba ndichingorarama kuzonosvika ndachembera zvekuti ndinenge ndava kusagona kana kufamba. Ndokwandiri kuda kusvika mukoma, kuti ndikwanise kunyatsokuunganidzawo upfumi hwakawanda hwekuti kunyange ndafa upfumi uhwu hunozosara huripo. Ndiyowo confession yangu iyi mukoma. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Hanzi ndakasarudza mukoma wangu kuti ange achizonditakurira minyama yangu. Can you imagine? Zvakangoma hazvo vedu we.
ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma Nashe, please post for me as hidden identity. Ndiri murume ane makore 31 ekuberekwa. Ndine mukadzi asi handina mwana akafa. Mukoma ndine nyaya iri kundirwadzisa. Ndakaitisiwa mhiko nen'anga. N'anga iyi yakauya namukoma wangu nevhu repaguva remwana wangu. So mukoma ininiwo pari zvino ndiri kugara kunoku kuBeitbridge, asi ndakabvawo kushamva kunonzi kwaChakonda. Chakaitika kuti ndinge ndichiuya kuBeitbridge ndainge ndatevera mukoma wangu uyo ane kambani yake muno muBeitbridge, vanoitawo zveuclearing agent. Saka ndakauya kuzoshandira mukoma wangu, ndiye first born mumba medu nekuti takangoberekwa tiri 4 vasikana 2 vakomana. Ndakatanga kushandira mukoma wangu ndichangopedza kuchikoro apo pandainge ndichiri kuma 19 years. Saka kambani yamukoma wangu yaingostrugula kuti isimuke, maclients ainge achinetsa kuwana. Taitombozama zveFacebook kutsvaka maclients paFacebook, but zvainge zvingoriwo zvezve zvekungorarama hedu, tichingoraramawo kalife, tichingofambawo nemotikari. Ndakazoti ndava kuma 23 years mukoma wangu akabva atanga kundipa pressure yekuti roora uite mukadzi, zvekuti ndakatopedzera ndatoona kutoti pressure yacho yainge yanyanya, beta ndingoroora nekuti zvainge zvava kutosvika nekubasa. Ndakazoroora musikana wangu, but musikana uyu wandakaroora ainge ari muvhenda wemuno muBeitbridge. Mukoma baby iri ndakatoita zvekutorichunirwa zvekare namukoma wangu. Mukadzi wangu akazobata pamuviri ndokubva apona mwana mukomana. Mukoma vangu pavakanzwa kuti ndainge ndava nemwana vakafara zviya zvainge zvakapfurikidza. Amai guru vangu namukoma vakabva vati vari kuda kuitira mwana wangu welcome party, like a baby shower. Takarunga party, but chakandinetsa mukoma ndechekuti ivo mukoma wangu ava ndo vakasponza mukoma. Apa mari yakapiwa yainge yakawanda $2,000 yakangobuda out of nowhere. Vanhu vakadya vakafara, vanhu vachiuya nezvipo zvakasiyana siyana, but on top of that mukoma vakabva vazoti vainge vachida kuzondiburitsira motikari, ende zveshuwa vakabva vazondiburitsira Honda Fit. But after that mwana wangu akabva azongoita 1 month akatanga kurwara zviya zvekuti kana ari manheru ainge ava kutadza kufema. Akabva aramba achingosimbirirwa neurwere kuzonosvika achizonofa. Akati afa kudaro, mukoma vangu vakabva vati ngativige mwana tisina kufamba kuti tizive kuti chii chainge chakonzeresa kuti mwana ange achifa. Since mukoma wangu ndiye aiva mukuru, ndakangoteerera inini. Ndainge ndisina kwandinoziva kwekuenda, ndainge ndava kungotevedzera mukoma wangu. Takapinda mumotikari inini nemukadzi wangu namukoma naamai guru, tisu tega taivepo. Vehukama nemwana wacho vainge vatodzokera zvavo kumamisha kwavo. Takaendeswa kune mumwe muprofita wechirume wenguo tsvuku uyo anogara kusaidi rekulutumba uko. Takati tichingosvika muprofita uya akabva auya achimhanya kumotikari zviya zvekuita kunge munhu ahaka. Ava kutaura sekunge chikwambo chemumusha medu chainge chadya mwana, asi muridzi wechikwambo ichi chainzi ndechasekuru vangu chaida ropa remwana mudiki kuti chinge chichiwana masimba zvekare. By that time ndakazvitenda nekuti muprofita uyu akangotanga kutaura ega tisati tatomboburuka mumotikari. Saka muprofita uyu akati apedza kutaura sechikwambo akabva ati mwana uyu haafanire kuvigwa ndisipo, nekuti pane zvinofanira kuitwa paguva pake kuti inini ndisaramba ndichizvarira pasi, asi anofanira kunovigirwa kumusha kwedu kushamva kunana baba vedu. Mukoma Nashe, but takabva tati zvinotoita sei nekuti mwana uyu tainge tatoviga. Saka mukoma vakatombosagesta kuti tinge tichifukunura mwana, but mudzimai wangu akabva atanga kuridza mere kuzonosvika sekuru vaya kuzonosvika muprofita uya achizoti painge pasina chainge chakashata. All that we could do for now, tainge tichazopiwa mumwe mushonga tikanzi tinge tichingotanha kasanzu tobva taenda tobva tanokaradzika kasanzu aka paguva remwana wangu. Takabva tapiwa munamato uya mukoma, but waita sekunge wainge wakazanganiswa nemushonga zvekuti ndakatadza kunzwisisa kuti ko maprofita anozanganisa nemishonga here yechivanhu. Mukoma anyway takabva tazoenda tikanoradzika kasanzu kaya paguva remwana. Mangwana acho makuseni ndo patakabva tazotanga kutravela, ende taitofamba tichitoita sekunge takatotakura mutumbi wemwana. So
takazosvika muHarare zvekuma 9 p.m. asi takabva tapfuurira mukoma ndokubva tazosvika kumba. Takangoti tichingonosvika kumba ndokubva tatora sanzu redu reria ndokubva tazoenda naro mudhuze merukova. Saka apa pacho patikangoti ndo pandakazoradzikira mweya wemwana wangu, takabva tazonzi inini nemudzimai wangu taifanira kuti tinge tichizosungwa nejira dzvuku muchiuno takapfugama. Inini ndini ndakatanga kusungwa nejira dzvuku ndakapfugama. Mudzimai wangu zvekare ndiye akabva azosungwa zvekare nejira dzvuku akapfugama. Ndakabva ndazotsigiswa mbiya yainge iine nyenyedzi mukati. Takabva tazonzi tinge tichinokora ivhu jecha riya apo patainge tacherera sanzu riya. Tapedza kudaro ndokubva tazonzi tinge tichizogeza naro ivhu iri kwemazuva matatu. 2 years tabva kuviga mwana wangu, ndainge ndava kuti kana ndikaita bonde nemukadzi wangu musana wangu wairwadza like zvekutobuda musana chaiko. Ndakazongopedzisira ndarega, ndainge ndava kungoenda kwamadzibaba ava vachinondibatsira. Saka recently mukoma pane imwe friend yangu yakazoenda neni manje kune vamwe madzibaba vanogara just outside of Beitbridge. Saka uko ndiri kunzi inini pandiri kudai so ndakatoromba ndikutonzi nditori nechikwambo changu. Miko dzose idzo dzatakaitiswa paya hanzi miko idzodzo kwainge kuri kutogadzirwa kwechikwambo, but chikwambo ichi manje mukoma icho chikwambo ichi hachisi kushandira inini kwete, chiri kushandira mukoma wangu nahamai guru, hanzi ndo vari kushandisa mwana wangu. Apa muprofita uya akabva anditi for now chimborelaxa because ukada kuita dzungu unokwanisa kurohwa nacho chikwambo ichi, unokwanisa kurohwa nemweya wemwana wako because iye hana chaanoziva. Ndiyo nyaya yangu iye mukoma. Handitomborinawo idea kuti ndoita sei muri yeZimbabwe. Mudzimai wangu ndiye anondirwadza, anongogara misodzi iri pamatama. Apa madzibaba vaya vakangotiti kana vakazokwanisa kuzotiwanira zambuko tinge tichizoya pamba pavo vobva vazotibatsira. Vakatotiti pari zvino kunyange kun'anga chimbomirai, nekuti kana mukagara matanga kufamba kana mukoma wako kana akazongozviziva kuti izvi ndo zvawaronga anokwanisa kuzotokushinirwa zvekuti iwewe nemudzimai wako ndaona mavigwa musi umwe chete. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Just imagine kutrika mwana wababa naamai vako obva washandisa mwana wake kuti ange achiita chikwambo chako, kukuzotrika mwana wababa vako mobva maenda kumaprofita mosumudzana nemasanzu muchidzokera kwenyu mobva maitisa your own little brother miko dzakadai uchimusunga nemicheka mitsvuku muchiuno, kutosunga kawo kuti you will never give birth. Apa hanzi ndikarara nemukadzi wangu musana wangu unenge uchirwadza. Apa uchitarisa mukadzi wako, mukadzi anenge achingochema day and night. Zvakangoma zvo veduwe.